Ndakawana mupurisa akauya kundibata, ndinoti mwana mukuwasha wawa akauya pamba apa hanzi Betina uri kudiwa kumba kwenyu mangwana masikati mosimuka mouya uku morarira uku. Chokwadi ndikasimuka masikati ndakaenda kumba kowawa kowana uyo papa uyu ndikaonako asikana vaiti varipo takasimudzana tese takaenda kumusha kwedu takasvika inini takapinda mumota tese takaenda kwatikaenda ikoko kwakandiendesa tosvika ikoko takarara tiri pamasowe mangwana kusena akanzi mese okwakarisa uyai uko takasimuka chokwadi chisvika chigara zvikanzi teedzanai nokugara kwenyu saizvozvi kugara kwandiita nehanzvadzi vanga ndomagariro enge tidoita Muprofita akatora mbiya yake akaisa apa. Akati akomana endai motenga zai notsono muye nadzo. Vakaenda kotenga chokwadi vakauya nadzo tsono nozai ravo ribodzi vakagadzika apa. Muprofita akati mese huyai mujunge apa chitaura zvamunotaura. Vakauya vese chokwadi vakatanga ndiwo abhudhi wangu apa vakajunga vakajunga vachitaura zvavanotaura achibuda vachiuya vamwe vachiuya vamwe vese vana vavo vakapera tachinzi nomuprofiti uye chijunga imi mamai tsono iyi yataisa apa pazai apa jungai mutsindidzire pazai ndikati tsono iri kundibaya zvikanzi jungai tsono iri kundibaya zvikanzi jungai ndakajunga uyu munhengi wake nga akamira pamberi panga apa noshamhu yomutowa iye muprofita achinti jungai jungai ndichijunga iri kundibaya tsono iyi iri kundibaya ndikubva pa zvikanzi jungai chete ndikajunga rakapinda akabvarura ziya rake akasimudza mbiya iye akasunga katatu ndii ndii bhiribire zvikanzi chiendai navo amai ava takurai mbiya yenyu ndobva ndatakudziwa ini vamwe pamberi vamwe mumashure kanzi ndanotsvaga churu chisina kucheriwa nendochera ipapo akaenda chokwadi nojamura wakatsvaga pachuru pasina kucheriwa kanzi uyai mugwidibira amai ndikasvika ndikagwidibira pakare paye tore dombo rawo tsitse pfuchire pfuchire zvikanzi tendi tobva tapinda mumota tobva tauya kwakafona munhu kumba kwangu kumuzukuru wangu ainge abva kumirimono gogo muri kupi ndikati ndiri kundenderedziwa ndiri kuno handisati ndasununguhwa ndikanzi ho ndiri kuno ndashaya makii ndofunga tikasvika pamharadzano apa ndikati akomana inini chindiregerai ndichienda kumba kwasvika muenzi ari kuda kudya imimi mochienda kusvika nzi tete tinosangana kwamagana ndikati orit inini kuseni ndakamuka ndichienda kwamagana uku ndichiti magana uyu handina kuaona ndikabvunza mukadzi wamagana zvikanzi havapo vese ana maganda mudiki namaganda mukuru ndikaenda nopamba pani pomuzukuru wandikasvikira ndikati naye wamai wako akauya zvikanzi hawana akafona kuti tikuenda tikuenda uku kwajosia ndikati ndachiti ndokuku zvikanzi aiwa kwamauya hakusiriko ndobva ndadzoka ndobva ndaenda kumba kwangu mangwana kuseni kwachena Ndofunga akazofona umwe futi zvikanzi atete atete ndikati wee zvikanzi uyai kuno ndikati handiuye zvikanzi uyai kuno abenyu vauya ndikati handiuye ndakapedza changu chijana changu ini handisi kuuya zvikanzi tikuda 10 dollars kwamuri ndikati handina mari ndobva ndanyarara ndakadaro. Tata kutokudimurai pakutaura tichifungidzira kuti inhoroondo. Oho. Ndimi makapumiwa uroyi. Eh. Hanzvadzi yenyu. Eh. Nomhuri yake here kana kuti imi paukama hwenyu muri two? Inga vari vese nababa wavo nomhuri yavo yese. Zvichireva kuti hanzvadzi yenyu imi muri two ndiye akapuma imi uroyi. Ndonyaya yatinoda kufamba nayo. Tonzwa kuna Razaro kuti paukaenda kumaporofita pamwe wauya nayo hatinei nayo isu. Ukabata hanzvadzi vako kuti ndovapedza dzinza. Taura chokwadi sezvataurwa. Tarisai. Kuda kuti vanhu vese vanzwe varugwa ndinovakunze. Kutaura chokwadi inini zvese zviri zvatsanangudzwa apa hakuna kana chimwe chete chandiri kuziva ini kokuti ah, ndakatuma mwana inini kuti enda uno eh, taura hanzvadzi avo tiende kumaprojekti kana kana iye mwana wacho kunyange ari pano kuti anditaure kuti shuwa shuwa makandituma inini ini ndakazongoona kuseni ouya mwana Nemhuri yake vanova ndo vana vangu achiti baba tofanirwa kuti timbofamba. Ati famba ko, handiti mwana auya uyu ataura kuti ndikuda kuvakira guva rababa vangu here kuisa simende, ko tingagofamba chatiri kufambira chii? Taiwakumbira kuti baba regai tifambe. Ini handina kumukakavadza mwana. Takati tikati taenda, takasvika kumuprofita wokutanga kwaJosiya. Vatikasvika ikoko kunga vasika vachinzi munozoteera, munozouya rini? Munozouya kana muchinge mabva kwamunenge mafamba futi. Takuda kunzwa kwamukapedzisira kumuprofita wokupedzisira. Wokupedzisira iye zveshuwa takaunganidzwa tese, tikaita laini, tikagara. Akaprofita muprofita achiti imimi mauya imimi, ko ari kutungamirira mboni ndiani? Ndobva anongedza vakadzi avari apa, tikati ezveshuwa. Tikaita laini, tikagara. Aiprofita achiprofita, vachibvunzwa vari vapi ava manje vari kubvunzwa kudaro. Vaibvunzwa kuti kudii? Vaibvunzwa kuti imimi chandiri kuona pamuri imimi hwenyu uroyi hwenyu imimi mega mega munaho, asi munhu wamukava mugere naye ndowamaifamba naye muchienda muchidi muchinochera mishonga. Anova ani? Anova murume wavo akazofa mai manje. Kuwasha wako Chisadza. Chisadza wokuMozambique. Ndowamaifamba naye muchidi chichera mushonga, asi hwako iwewe uroyi unaho iwewe wega wega ipapo ukanga unaho kare. Achitsanangudza kudaro muprofita, baba wenyu mati ndiva, asi baba wenyu vacho vauri kuti ndiva ndowavaitungamidza iwewe, nokuti ukanga wanzi iwewe tiri kuda munhu anotungamira pamberi pako iwewe mubereki wako. Waitungamidziwa iwewe nahanzvadzi wako muchienda kupi? Achiti mukubuda. Uchinzwa uroyi futi handi kutungamidziwa kuita sei? Maenda kutungamidzana kuti chido chandikaraura nozivo chingachira. Ivava manje ndo vanotsanangudza izvo. Kwete, ndinewe, ndiwe uri kutaura mudaro. Inini. Waitungamidziwa uchienda kupi? Amene kuti vainditungamidza ndichienda. Hauna zvaunoziva? Handina zvandoziva kana. Waitungamidziwa kunzi iwewe pamwe iwe ndiwe mukuru, handiti kunvava? Ndini baba wavanhu. Tungamidzwa ndiwe baba kai? Ndasa. Baba, inini handitungamidzwe baba vangu kuti baba ini ndiri muroyi, handeitorwa, asi kuti iwewe nahanzvadzi vako mese vana venyu vanga vakatarisana nemi kuti idzo iyoyi musoro muiri navo ndo vanoziva dhiri ripi. Iwe usade kunzvenga pokuti hausi muroyi, wakanongedzwa ikoko nomuprofita wokupedzisira wandabvunza. Handina kunongedza. Muri vangani? Muri two. Handina kunongedza. Asi hatizitsvage, ndozvomudzinza menyu, handiti? Handina kunongedzwa. Hautungamidzwe pausingagone kufamba iwe. Handina Ndikakuti kunongedzwa. tikwidze norodhi yande kwamusariri uku, unotadza kufamba here? Ndati handina kunongedzwa. Aiwa, wakanzi nomuprofita iwewe uri kutohwa novava uchitungamidzwa pamberi, otumiwa nomwana kotenga sauti apo mwana wakazvara. Zvandisingazivi here? Kana ndiri kuhope ini ndakarara, zvandisingazivi inini orai. Pamusoro ipapa. Mira, mbofamba. Pamusoro ipapa. Nomakurukota. Mati mimi ndimi baba womhuri, handiti? Zvamuri baba womhuri, makafamba nemhuri kwamakafamba, kwakaitwa zvakaitwa, munogutsikana here nazvo kuti imi nemhuri yenyu makabaya zai netsono, makabva ipapo zvakaputirwa nejira, makaenda nazvo pachuru nemugwamhora dzamhora, zvakachererwa muvhu, zvichidudzirei munzvimbo yaChief Matope, enda kunotsirika muvhu? Tinoziva kuti chinovigwa pachuru munhu. Muchakabvu. Makaviga muchakabvu here kana kuti makaviga vanhu vapenyu vakabaya zai netsono? Uyo akanongedzwa uro ndiakapiwa zvangu izvo zvokuti aende kunoisa pachuru. Apa jira ranga riri rudzi waiko jira iri? Ranga riri dzvuku. Zvichidudzirei? Vane nyaya yenyu pa. Ah, inini handibvume kutaura kuti kana ivo kumaprofiti ndairamba inini ngokuti zvamuri kutsanangudzira zvini handizvizivi. Akaenda kumuprofiti ndiani? Ndimi. Akaenda kumuprofiti? Eh. Eh, ndini nemhuri Ndimi yangu. makaenda nemhuri yenyu ka? Ndasheedzwa. Ndasheedzwa nemhuri yangu kuti hatingafambe tega baba. Aiwa kako waida kuti vanofambe vega papi iwe baba uchiripo uri Eh, mupenyu. Saka ndakabvuma ka kuti ndifambe navo vangazofungidzira kutaura kuti inini. Ko zvino paukanzi iwewe ndiwe wandiri kutungamidza nohanzvadzi yako wati kudii? Handisibvumi. Hatisiri tiri kuprofita muno. Eh. Tiri kutaura shoko ramungabva naro kwamukadzi. Kana inini Kufamba naro. Ya, kana inini handisiri muprofiti ndakanongedza uyu. Uyu akanongedzwa nomuprofiti. Ndokubva anzi unofamba nohanzvadzi yako. Akanzi izvo ndiye waukatungamidza kuti kana usina munhu Tungamidziwa muchienda kupi? Muchibva Handizive kupi? iye akanditungamidza mukatobvunza izvozvo. Pamusoro emakombe matinimi mwana akauya achiti ada kuwakirira guwa akati tifambei mukati imimi tinofambirei chii chanetsa paguwa ndizvoka Ndaona ndaona Ndaira mai- mibvunzo. Eh, inzwaika ndaona guva racho rikuda kuvakirwa racho paiswa ningi jecha kare. Ehe. Handiti. Ndobva pazonzi tiri ngatifambei. Ngatifambei. Mwana wenyuka. Eh. Mwana wenyuka. Eh, akaisa jecha muzukuru paguva rababa wake. Wakaguwa kapanoiswa jecha. Eh, but kunotangwa kuiswa jecha here musati mafamba? Ko ndopari kunzi manje ka ava vakachenjera ava vakatanga vafamba ndokukubata imimi nahanzvadzi venyu. Ko ini zvandisina Mirai kuona- mirai mirai mabatiwa imimi kuti muri kutungamidzana muri tu muchiroya ndokunzi tifambei muripo ndobva maenda kwamaganda ndobva mabatiwa. Ini handaubvuma. Aiwa mirai handisati ndapedza kamakombe. Imimi pamakanzi imimi muri kufamba nahanzvadzi venyu ava makaregei kumubvunza muprofita wacho kuti tichienda kupi? Aiwa ka ini handa kubvunza muprofiti kuti tichienda kupi. Uyu ndiye Handiti eh, handiti hanzvadzi yenyu iri kuita kuti iwe unofamba nouyu imimi muripo makaregere kuti neve muprofita zvauri kuudza hanzvadzi yangu iyi kuti uyu anonitungamidza tinenge tichienda kupi? Tiri vangani zvatiri vavi? Ndiye anofanirwa ku Ah, then, alright, ah, wo, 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 wo. Yanaka manje mada kuti imimi ava ndovabvume chete handiti imi mura mirai kamakono ava ndo ari kutungamidza ava ndo varambe kuti tichienda kupi kevo wekuti wekutungamidziwa haurambi haurambi here kuti nawe wekutaura ndinge ndichiendeswa kupi ava votaurwa. Ini ndakarara nehope. Ah, inzwai zvinoita muprofita makombe zvinoita muprofita makombe Pamusoro. Munotomuka mese nahanzvadzi venyu ava. Aiwa. Eh, apa nyaya iri apa kapa nyaya iyi tinenge tiri kungoitenderedza tisingazivi kwairi kuenda. Regai tibvunze amai ava kuti kwamukatorwa kumba kwenyu uku muchinzi huyai kumusha uku mukatorwa muchinzi chii? Akandonditi akauya akandi anzi huyai kumusha kwenyu ndikati ko kuneiko kasi uku wariwa zvikanzi handisi kuzivawo anzi huyai kumba. Tichimira ipapo pamukazoenda imimi kwamaidirwa kuti muende mukazosvika kobatwa muri tuka. Kana vakabata tiri Ah, tu ah. ndizvozvo. Manga muripo? Ndiye ndiripo. Mukabatwa muri tuka? Wakandipinza muground. Nani vadare e, inini ndasimuka paumba pangu naamai vangu e, kuenda kugata kana kuti kun'anga tosvika tobatiwa tese uroyi anomhan'arira umwe ndiani? Pavaroyi vangani? Vaviri. Hapana kanomhangarira umwe vabatiwa ndovabatiwa zvaakumhuri yacho ndo ichaziva kuti tabata uno. Right e, kwatiri kubvunza mubvunza hakusiriko manje tichibvunza iwakaenda nawo kuti akabatiwa ndiani. Pamusoro tisati taenda kumberi baba akarisa munowirirana nemashoko here atsanangudzwa natete ano hanzvadzi yenyu kuti makafambidzana muchienda kuchuru kunofushira zvakafushirwa pachuru ndo pano nyaya yedu isisi mudare rini? Eh, taimuperekedza ndiakapiwa zvombo zvacho Ndati, Eh, eh, makaenda here? Takaenda tese nemhuri. Makaenda kuchuruka? Eh, Maka- nemhuri. Makazodii kuchuru? Pavakatsvaga munhu akachera pachuru, inini ndandiri kuroti. Baba, mirai. Makagutsikana kuti mapfuchira zvinhu pachuruka? Maipfuchira chii? Zvavakapiwa ivavo, jira nezai racho netsono racho, ndovakazopfuchira. Mudunhu muno maMatope, izvozvo zvamakaita imimi sababa, makashedza hanzvadzi, ndochimina mudunhu raMatope ipapo. Andamushedza hanzvadzi, ndamushedza. Mira izvo makombo apo wagara atotaura kudhara kwatiri kuti Ndakamushedza ndakaita hanzvadzi izvo. kupi? Ari kupikwa vamwe wacho. Hamuna kuti here mwana wangu akauya achida kufamba? Inini handau, vanhu vacho vari pano. Imi makatungamidzwa chete, muri kubvuma futi kuti imhuri yenyu. Imi muchisheedza imhuri yenyu, itsanangurire. Pamusoro, pamusoro, ndofunga kuti tibatsirikane. Pane mwana aiti pane guva raida kuvakwa apo, nderababa wake, handiti? Aripo here pano? Akadzokera kubasa. Ko vamwe wacho? Vamwe vacho variko. Ngaauya apa. Ndowangagone kutitsanangurira nekuti Inimi mungabatiwa hawana, tikuda vasina kubatwa wacho wataura akabatiwa. Aiwa, hatingodaro ichete. Tiri kukumbirawo Kumbira. ane guva raida kuvakwa rababa vaida kuvakwa. Kana karisa mukuru uyo ari kupi? Inini ndiri munin'ina wacho. Hausi kunzi unomhosva yaiwe. Garai apa, Makomba. Tsanangureiwo dare chiitiko ichi, sezvo ndimi mune baba vaida ku vaida kuti vavakirwe guva. Mukoma. Mukoma. Hongu, zvakaitika saizvozvo shuwa. Zvaitika saizvozvo, takati, "Ah, makuva ada kuakirwa ayagarisa." Taurise. Makuva ada kuakirwa ayagarisa, saka tadiwo timbofamba famba tinze kuti tinovaka sei. Zveshuwa takandobva tatino handei kuna baba, kuna mababa. Tasvikako kuti, "Baba, ndonyaya iripo, toda kuakira makuva, asi makuva agarisa, tafunga kuti timbofambisa." Baba vanopikisa, wakazvibvuma. Zvikanzi, "Ah, no, inini kufamba." Ndikati, "Ah, no, kuri kufamba pati pamusingagoni kufamba, totora vanin'ina wenyu uchafamba. Pamunogona kufamba toenda nemotikari, panogona kusvika motikari tikutakura itoita toenda." Zveshuwa tikatanga kuenda pajusi yapo paganda, ndobva kutitsanangurira zvakatitsanangurira. Asinzi, "No, zvandikutsanangurira izvi, endai pano mumwe kuti mugutsikane." Ndobva tataurirana, ndobva taenda kwafana, ndobva svika kunotaura zvimachete. Ndikatanga kuenda kwaganda, akatipa futi mazuva ekudzokera. Asi kana maenda kwamunoenda, munodzoka futi panapa iri Saturday. Pafani akatipa futi zuva rokudzoka, Friday, uyai, uyai China kumanheru, muzorarira panapa. Tinenge tine masangano akawanda ari kuuya, tozokushandirai. Awa, tikatanga kudzokera patikapedzera kuenda chiri China kumanheru. Dare ndobva rapinda musi weChishanu. Rapinda musi weChishanu dare, hazvina kusiyana zvakatsanangurwa uku nezvakatsanangura fani, tsanangura vamwe maprofiti, hazvina kusiyana, zvakafanana. O zvoshuwa zvekutaura zvejira nembiya chichi zvakaitika sematauriro azviri kuita. Tazodzoka futi uku kwaganda papano vamwe futi maprofiti vakatipa futi zuva rokusangana kwemasangano akati wandei. Zvakataura zvimwe chete izvozvo, hazvina kusiyana mamwe maprofiti ese. Zvino tichatsvagei apa? Toita sei? Zvamuri kuda kuti muite izvi zvekuwaka makuwa, imbomirai. Taona makuwa, taona mitumbi mitatu, mukangozviita chete. Tangai magadzirisa musha. Kana magadzirisa musha uyu, zvatabata izvi, mozotamba, mozoita seizvo, mozowakidza zvinhu makuwa aya. Saka toita sei? Ndikatawirirana saizvozvo baba, totanga toita sei, tagadzirisa zviri kudiwa, tozoita sei, tozowapinda makuwa yacho. Saka Ini ndakazonzwa mai ndakuuya kobvunza baba kuti ko eh, tiri kuenda makazoenda here baba kuzivisa amatope kuti chii ndozvatiri kuda kuita kumusha kwedu ndichinzi ah zviriko ndozvitoti atete wako pakasvika shoko pana pamupurisa achitaura kuti eh, wakandimangarira kupi kwamatope kuti inini ndakawananga hono wo saka asi mamusati maenda anzi aiwa ndandisati saka zvireva kuti tochingobatanidza kuenda kwatikuita kudari kwacho kubva mazisa amatope kuti ndozvatikuda kuita se zvatinoita kumusha kwedu ah alright ndo nyaya chamuri kubvunza pamusoro vanenge vasvisva Akabatwa. Imimi makada kufambira kuwaka makuwa Oh. handiti ka Eh. nyaya yemaprofita haina kutsanangurira kuti ava varoyi kana kuti vakatsanangura kuti tambai wakai makuwa enyu makati makati ndozvatiri kuda chiri kuti isi takamisiwa zveuroyi zvakabatwa kunaani zvakataurwa kuno vese vari vaoraitapadzwa right ndako ndiyo here yekuti kana muchinge magadzirisa aroyi ndopanozopinda nyaya yekuwaka makuwa Eh. samuda kuwagadzirisa chii varoyi vacho aiwa kwete kuti kugadzirisa varoyi imi mamuchida kutaka kana mamuchida ku makombe makombe kana tichigadzirisa musha Eh. kunga mune matoziziva kuti chii chiri kutaurwa ndizvozvo Imimi mukanzi tangai magadzirisa izvi kureva kuti kufa kwevava wakatowigwa kare pachurwa wakafa mozovaka goma aiwa tisati tatogadzirisa musha wacho hatisati muri kumirira kakufa kwavo vanhu ava ndokuti zvigadzirike Kudibira kwavakaita mbuya. tisingaziviwo kuti muri kuzviona sei Eh. asi hatisi ipapo isusu musha wacho handini kutaura kuti ava ndikaenda kuvabvunza kuti makazoenda here kwamatope kutaura kuti tiri kuda kutsvaga vanhu chi musha vakati handisati pakatosvika shoko pano ndikusungwa ini kuti ndakananga atete wapongorora saka unoona kuti zvekugadzisa musha wacho hazvisati zvatoitika Chii chaida kugadzirisa chacho? Budai pacho ukaida kugadzirisa chakati. Chaida kugadziriswa chii? aiwa Musha wacho. Mirai. makombe Eh. kana tiri vanhu tese handiti Eh. ehe saka kugadzirisa musha kana pano zvinenge zvaitika handiti pano kubvisa zvinhu here zvakarombwa handiti Ndizvobudai pachena. Ndizvobudai pachena. ndogadzirisa musha wacho kwatiri kutaura aiwa imimi taurai zvakataurwa nemaprofita muri kupa nzvenga zvavakatora aiwa zvavakakuudzai muri kupa nzvenga aiwa chingadi kutaura kuti makombe mirai hatisi vanhu vadiki kati handiti imimi makati tikuda kuenda kobvunza kuti tiwakirire guwa Eh. right ndobva manzi mirai kuwakirira chii makuwa Eh. mugadzirise Eh. ndopakati wazai nokutsono nokubayirira nokuenda kocherera pachii ndokuti here zvaitika izvozvo ndokuzoti muwakirire makuwa Eh. hatisati tatombogadzirisa musha wacho makaitwa mugadzirise chii bvisa zvinhu zvakarombwa Zviri mumusha pa zviri mumusha. ehe kubvisa zvinhu zvakarombwa mumusha ndozvaitaura maprofiti kuti mukabvisa izvi mukagadzisa musha kubvisa zvinhu izvi Akaromba muzotamba mbani. zvenyu makuwa enyu hapana zvinhu zvoitika Akaromba mbani. Saka right todzoka ipapo Eh, nyaya yedu iri mudare ndeyekuti iyo eh, ndehanzvadzi yenyu handiti ava atete atete wakainza nyaya vachiti makandinanga uroyi ndo nyaya iri muno mudare handiti saka apa sekuona kwedu kwako iwe akananga uroyi atete awa ndiani inini makombera imimi nofunga nyaya maita- Aya, ngatingoendai Inini mandizondichedza tichipindurana kuti nemubvunzo. ndipupure. Eh. Mazondichedza kuti ndipupure handiti Eh. mubvunzo iwoyo kaya Eh. nofunga maubvunza kudhara saka inini ka handipupure Alright, takudzokerera futi takudzokerera futi takaisina kunyanzonzwisisa. Kuda kuclear Kufunga kufunga kwenyu akanonge akananga uroyi atete awa ndiani? Maprofiti. Akaenda kumaprofita ndiani? Zisu tese. Saka saka akaenda kumaprofita. Muprofita here akauya kumba kwenyu? Achinanga uroyi. Maprofita ndawakafambira. Wakafambirwa. Eh. Saka watinoti akaita kuti avanange uroyi ndiani? Maprofita. Imi makaenda kun'anga maprofita muchida kugadzirisa makuwa makuwa enyu makayamisa makainzi imimi tangai mapedza makiriya vana Handiti saka imi mukuda kunzvenga seiko kuti tikuda kutanga takiriya vana? Handisi kunzvenga ini, chingati kutaura wani kuti isisu ava baba vaifanira kuuya kuno kutaura matoto ndozvatoda tiite. Vasati vauya vakanga vatoona mupurisa akazouya kuvasunga tete vamhangara nyaya yavo. Ndobva ndinotora chiti handisati ndaenda, asi kuno muprofita akauya, kuna mupurisa akauya achizondisheedza kuti makamangariwa natete zvichinzi makanina maoko. Isisu taisati tasvika paseji yacho yekuti tigarise musha wacho, hatisati tatitomira dare rino kuti kana rapera kana tichibvumiwa namatope kuti tigarise musha wacho here, tobva taita. Hatisati tagadzisa musha wacho. Pamusoro. Oi, zvamukakwidibira kare izvi. Aiwa, izvi handizivo zvawaira munamato chete wainofunga waingoita pamwe munamato chete waingoita. Nhai matetomu. Mashedzi waimaenda kumusha chinzi uyai ndimi baba tigadzirise musha uyu. Nhasi uno muri kuda here kuti muzive kuti vana ava anova mwana mukomana mukuru kana kuti kuyana baba vanoguvara ida kugadziriswa ndovakakunanga ihoro imi naRazaro nohanzvadzi yenyu, kana kuti shoko iri makariwanira kumaprofita? Mhosva iyi titsvage pokuiisa kuti muprofita here kana kuti vana venyu ava? Shuwa ndinoti vana. Vana. Profita kuzarisa zvake. Vana ndovananga imimi nohanzvadzi yenyu huro. Muprofita kuzarisa ndinenge ndawaniwa karema. Saka Tisipo. isusu zvatinoita mani, tiri kuda kuti isusu, handiti mhuri yenyu yese munoiziva noukuru hwaenu, saka mukuru ndoupi? Mukuru ndiye wandogara naye. Ndiye ari apo, iwe nauyu ndiwo ukajora mukoma naatete mukati handeitoona kuti makuva yatoya vakasei. Nhasi uno shoko riri kudzoka pauri kuti iwewe, kuti tizonzi nhasi tisu tinomuka, tinotangira pauri iwewe. Ndiwe mukuru, ndiwe ukatitakura kuenda nesu kupi? Ndonyaya iri apa. Panosvika mota. Ndiwe waiziva. Nepasingasviki. Inini mota. Pasingasviki. Inini handina kutsvaga uroyi. Aiwa. Panopoint Hawaitsvaga uroyi, waitsvaga kuti makuva atingayavake sei. Ehe. Handiti? Chandaitsvaga. Asi kwamukaenda kuye kotsvaga kuti makuva atichayavaka sei, ndokwamukazonzi ko uyu nouyu ndovanozvizvi. Yamhosva yangu here? Ko Isiri mhosva yangu. aridza mutiti. Chamaifanira kuita makombe ka, imimi mukasimuka, muprofita munhu manzwa, mukasimuka nomadhara enyu kuenda kotsvaka chi kuti mungavake sei makuva. Chamaifanira kutarisa pamuprofita kutaura kuti kana muchida kuvaka makuva vakai so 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 so, handiti? Ndimi maitovhikira izvi kuti aa zvamaakutaura hazvisirizvo zvatiri kutsvaka, tiri kutsvaga zvatiri kutsvaga isisi. Muprofita anofanira kuzviona, asi kana mukangodai dai so vanokutaurirai zvisiri izvo, zvinova zvakupinzai muchi Kuti unopapapa iwe. Imimi ndimaifanira, imimi makombe, imimi muri pakati, ndimaifanira kuti ehe, imaitofanira kuziva kuti ehe, hatitoti anogona kutiroya kana kuti mudhara anotiroya, asi hazvisirizvo zvatiri kufambira, tiri kufambira izvi. Makuva. Maingotaura kuti aa zvamataura, tazvinzwa, regai tiende pamwe. Zvamukaita izvozvi zvokutora zai, ini ndikamboenda kumasowe ndikanamata zvemakore 3 kana ari mashoma zvaeni, asi ndikasanganidzana nedambudziko ripi ramukaita avo, munhu yeye haapo. Chokwadi ichocho. Tikatora tsanga, zvimabukirwa zvotsanga, ndini ndandiri musondosi, ndikatienda ndichitora, ndokutora zai gomero, ndokutora tsono, zvobva zvabayiwa zvamukatoita ava izvozvo. Asi zvokuzoendawo kowiga kumakuva hatina, vanhu vacho havapo kana kuti kufambawo kwenguva here, havachisipo vanhu ivovo. Asi vakatoudza kuti zvataita izvi hazvisi zvokutamba nadzo, and musazotarisa mumakomba mataisa zvinhu kuti mubvise. Kana imbwa chaiyo ikaenda kobvisa inotowanika ikafa pa zviri danger. Maifanira kuzviramba ndimi kuti a izvi izvi handizvo zvatiri kufambira. Tiri kufambira izvi neizvi neizvi. Sazvina kuzvitsvaga izvi. Hamuna kuzvitsvaga. Saka mukangoti tikawana varoyi Kana mukabvunza baba ava handina kumboti isi baba chii kana chii hatina. Eh, tingakuenda Vanga varipo. kurefu pamusoro ipapo. Makombe nengirike kuakirira makuva aya handiti matombo chete notombo riri tikuzviitira sezvo hazvifambiwe n'anga zvinoenderwa hazvimboendewa kun'anga kugwidibura matombo chete nasahwira nokurerera chete kuti ndakoyoko kunatsirai pano chete vanhu waka Zvikadiwo n'anga zvikadiwo n'anga izvozvo Pavakandibata ipapo ndakasinofunga ndakasimudza maoko ndichichema ndakachema ndikasimudza maoko mairi kudai so vakagara vese ndikati Jesu wakaroyiwa pamuchinjikwa pasina mhosva yawaita nhasi ndozvandaitiwa nhasi noana ndaurayiwa pasina chandinoziva ndikasimudza maoko zvikanzi tsindidzira chete kagumwe kangu ropa rikaerera pazai ipopo richienda akatora jira dzvuku ndii ndii katatu gwidibirei gwidibirei vanzi takura imimi varidzi vacho imimi tiendei uko musondesi akamira apa noshamhu yake mutowa ndakatakura inini chokwadi iwo aripo zvikanzi cherai pachuru pasina kucheriwa vakaenda kocheriwa Hamuna kufa muripo apa nhasi Pamusoro kutaura wani kugadzirisa Ava nyaya havana dzenyu. kuzviitwa Vakagwidibira. Pamusoro itete mataura zvakanaka. Kuti mukabaisiwa Mataura netsono zvakanaka uyasi. mashoko enyu. Isu tiri kudzoka kuna ana baba. Ana baba muri kuona pakaresveka. Makafambira kuti muone kuti munotamba sei makuva. Ndobva machinja nyaya munzira. Pamazoita zvemazai netsono nomachira. Zvinova zvisiririzvo zvamakasimukira pamba. Makafambira imi kuti munovaka sei makuva pamadhaivheta muroad pamatanga kutaura zvemakuva pamatanga kunanga zveuroyi pamabata baba natete tete nohanzvadzi yavo makuva yacho ndichikatarisa matauriro amuri kuita hamusati matotanga kuyavaka saka zvamaida zvakaitaka makafushira zvamakafushira muvhu ndizvo here Kwete kwandiri. Vabereki. Kwete kwandiri. Ini ndakatotaurirwa nemwana kuti ndachikumbira kuti ndifambe. Handina kuvakakavadzayo. Ndakafamba. Nditi. Ndachinanga pamuprofita wavanoti wavanoziva. Chinanga pamuprofita wavanoti wavanoziva. Ndakatsanangudza Pamusoro zvese ipapa ipapo makavaka here makuva yamaifambira? Hatina kutomboyavaka. Ndofunga ndakamubvunza kuti ko mukomana ariko here uku. Tikati naye Saka zvaizazisa kupokana kwenyu maida kuvaka makuva shuwa asi makuva yacho padzimwe nguva matova nomwedzi nehafu musina kuzazisa chirevo padzimwe nguva mamatotenga samende yekuti muvake makuva iwayo. Vakanga vatotenga semende. Imimi Saka zvakamiswa nei? pamudareso padiki diki futi imi. Imimi makomba. E, zvimwe zvese maamuri right hamaifanira kumurambira kuti paanoda kuti muende hamaifanira kuramba. Asi apa apa mese mukanongedzwa uyo ataura kuti mese mukanzi muri varoyi asi panapa makutirambira. Dai mabvuma kuti ehe neniwo ndikaronongedzwa nokuti ndimi muri kunzi ndimi mukaita sei Ikoko ndairamba ikoko ndairamba ikoko muprofita ndofunga aitozoona akauya muprofita achinditi bata tsvimbo iyi ndikabata inini anzi uri kunzwei ndikati hapana chandinombonzwa akauya akabata inini musana musana akada kundisimudza akati uri kunzwei ndikati hapana chandiri kutombonzwa ka saka Inatsi panyaya yendiro iyi nedzai zvakauya sei imi muchida kutamba makuva Ami amene mubvunzei kauri ndiakauya kundisimudza inini. Ava vyangu havana kumboisiwa zai ava. Ndikuita zvasikaisiwa. Hai makoma. Amai vari kutambudzika. Imimi tiudzeiwo kuti chakakonzeresa. Tiri kuda chakakonzeresa kuti musimudze dzinza nevabereki ava. Kuenda kufamba kumaporofita imi muchida kungovaka makuva chete. Chii? Inini. Guva rokuvaka rinofambiwa. Kuzoti zvafambiwa. Kuvaka. Ini ndakaenda kuna baba ndikavatsanangudza. Ndipindurei kuti chiiko chakakonzeresa. Ndakaenda kuna baba Mukadiungura ndikavatsanangudza kamakuva. kuti toda kuvaka makuva baba. Pamaizotsvatsvadzira kuna mambo kwese kuti endai motaura kuna mambo kuti uri kuvaka guva. Mangani makuva yapera kuiswa matiles munomu vanhu vacho vese tiri kurekodha pano. Andozvawaitaura baba kuti atotitaura kuna mambo. Saka ndaivapikisa here kuti vandiziva Eh. Makombe tichikuzivai munoda kufamba muri pamberi. Toda kukuudzai Ndaida pamberi papi. Musamhanye step. Pandidawo ndi baba. Eh. Pane zvandakavapotsa. Baba, mwana uya uya ana baba vakafa vaya. Munin'ina anova munin'ina uyu nematete hanzvadzi yenyu anoda kuvakirwa nomwana tivakei. Kana maizoda kutamba guva mochisimuka mochifamba. Guva renyu magadzira zvenyu. Chitarisai nhasi. Guva riya hamuna kuvaka. Asi nhasi uno takutonga nyaya dzouroyi mupi. Musina kana kutovaka guva racho mucharitamba here guva iri? Kana kuti yamatemo futi kumberi uko pakuti muchiridzira. Ah, Kudai kwakuti yange iri matemo pane zvakaitika izvi pakamborwiswa munhu ipapo. Ukaenda kumberi. Muri kutotaura izvozvo apa pari kutoda kutsvagwa futi maprofita anouya kobvisa zvirombo Mumusha. Mambo Zovava. Eh. Izvi hazvichatsvagwa muridzi wazvene ka zvi- Ndokuti zvirombo paite izvi. se- Pachena. Zvino vanhu vazvene. Zvirombo izvi vanhu vaviri. Hanzvadzi nehanzvadzi. Ehe, ndivo vane zvirombo zvinoda kubviswa. Hamungarivakirei. Pandinini ndotini kana panenge pafamba chero anenge afamba ari mwana ari ani anenge afamba achibata inini ndaataura kuti ivo vamuri kuti ivo vanazvo ivava vakataura kuti itai back go Go back to sender. Makombe, regai ndobvuma zvese zvese munouya kokandiwa hamba usiku mumba utamba nemaprofita usiku ti kana vataura kuti ngaite go back to sender ndife ngaite go Musina mhaka makombe hamufe hapana chinokuuraya kana musiri muroyi. ya saka inini ndairamba pese Kutaura chete kuti ko zvino ipapa muchapaita sei? Guva riya harina kuvakwa matanga kunangana huroyi. Uchazoridzira sei guva iri? Chibvunza iye mwana Ndosaka tadzoka kuno uyo kakuti uchapaita sei? Novakuru vaviri ava. Inini handina tsvaka zvikawanda. Ndiwe mukuru. Handina mhosva nazvo. Ende kana ipapa hapana kapopota kana apeteta hatina watuka kana ivo hatina watuka. Kuenda kozvitsvaga uko zvaireva kuti iwe ukaona kuti zvinomhaka nenodzinza. Dai zvasina basa dai wangoti tivake guva mwana munin'ina ana baba wakafa wacho. Ana baba wakafa mwana. Aida kuvakirira uko. Eh, mukoma waiye Waingototi tivakei. Ah, mukoma ndiye akafa mwana wake uyo akafa. Ndiye aida kuvaka. Ndiye aida kuvaka. Waingoti mwanangu waita zvakanaka. Tiri vakei guva iri. Zvakangonaka izvo woenda achitoparidza shoko papi. Mapedza izvozvo. Pamune makuda kuzoti mwana uya adzoka futi ati "Ah, baba wangu waenda kuvadzira iyi. Muchifamba ka. Zvino iwe ukati aiwa zvokutovaka guva zvinoda kuendwa kumaprofita. Nyika ino yese vari kuvaka makuva vakatanga vaenda kumaprofita. Ndizvozvo. Zvinosiyana. Iwe ukafunga stereki kuti zvinoda kudai asi titasaone nhasi wagadzika vakuru vaviri kumberi kwako apa unovaita sei Ko inini ndindawagadzika. ndiwe ndiwe mukuru uri pano ndiwe mwana wacho ano munin'ina uyo akauya achida kuvaka guva ripi bva wamumisa ndiwe ukati zvinoda kufambiwa izvi munin'ina mira waenda kozvitsvaga manje wamaramara makomo ese hameno pawaidzura manyanya waidzura chii midzi iri pamusoro padenga panokwana zvigumwe wadzura midzi toita sei Mwana womukoma. Yanya yakamagombe yapinda mu yapinda mudare because ava vari kuchema vakamhangara vachiti ndakapumhwa uroyi. Saka tanga tichitsvaga munhu akavapumha kuti ndiani. Saka musoro wechitima akasimudza vanhu kubva pamba ndiani yese. Baba. Ndikutsvaga huroyi hwavo apa. Hazvisi. Pamusoro Hazvisi. Mafamba imimi zvinhu zvakaitika zviri kurwadza teta zvidiki diki. Hakuna munamato wokufambira kugadzira makuva kuvaka makuva unozonzi handei toviga chinhu pamakuva. Manzwa vabereki? Hakuna zvinhu zvakadaro. Manamatire iwayo ndiyo here manamatire ari kuitika mudunhu kana kuti munharaunda yedu tichifambira zvatinofambira. Ukaona zvasvika pakadaro pano kupingana mukati kwamuri kutaura kwacho kuti kuno zvinhu zvinoda kubviswa. Ndokubva agara vaatenda vapinga kare inojira. Iye zvino izvi mapinga makuva aya hamuna kuyagadzira. Magadzira eh, kuvengana mumhuri. Kunova kwapo pakati pedu penyu mose makadai. Orit nhasi mukanzi imimi handei tinofukunura zvamakatsirika uku. Avo izvo zvavari kuteta kuti ndichafa. Avo vari kuti ndichafa. Handiti? Ndokunamata kokupi kwakadaro? Mafambira kugadzira kuvaka makuva. Asi inini ndikutotaura ndichiti vakandiviga ndiri mupenyu dai vakandondibaya zvavo kun'anga ndisina kuona zvandakaona hino vakandidzungaidza kunditenderedza vachaenda vondiviga ndiri mupenyu kuti takura waenda wozviviga wega eh, muzukuru wenyu ndozvaakandiita amupindura nemuri vaviri changamire hapana kwatiri kufamba nonyaya yamatope eh, taona kuti isusu vana Ndovanorima asi haa makurukota vafamba nayo nhau iyi takutoipira kwamuri changamire kuti muone kuti muchaita sei nomwana akaenda kodenha mago mago aya ndiyo yamumomotera madanda mhembwe aya anomhosva dzake uyu dai akangovaka guva rake achitaura kuti aiwa ini ndiri kuda kuvaka chete guva romukoma wangu ini Nomwana auya uyu nozvinhu zvake kuti ndivake guva zvazvakachena vozofambawo zvavo kana vachizonangana huro ipapa kudzira guva zvazvakangochena izvo kwete zvaakatanga aita Makadhonza vabereki kuenda kun'anga. Maprofita acho akashandisa nyaya yenhenge yembiya ndanani? Kwana fani. Ana reza. Eh, kwana reza. Vamakuita muchiviga vanhu vapenyu. Eh, mutambe because ndimakaenda nevanhu. Aiwa, ndizvo zvakaitika. Ndizvo zvamakaita. Ndisingazive kuti zvaiuraya kana kuti zvaipinda. Aiwa, ndizvo ndozvamakaita. Eh, ndozvakaitika. Ndozvamakaita. Ndozvakaitika. Eh, saka imi nana fani ndichakudai pano. Izvo mubhadhara tete venyu nyaya kuti ndimakavaendesa ku iye asati apera chadai mimi nanafani makanoviga zvinhu zvamakanoviga muchafukura mai nazvo pano apa nhasi mukubhadhara tete venyu apa Ndoziva kana muchifamba because kufambira guva hakunzi munotsvaga zvimwe zvinhu kufambira guva munobvunzira kuti chakwanisa kunaka zvakanaka here Unotsvaga varoyi here pasina kufiwa? Munhu achakafa rini wamufambira? Zvataitsvaga isisi. Tukuvaka zvakanaka. Ndozvamaida kaimimi. Tsvaga makudo. Ndizvo nhasi ndozvamakubhadharira tete wenyu. Wayawana. Mukuvabhadhara mombe ava. Ndozvamakavaita. Iwewe shama ina zita rake uyu. Anafana tikuvada pano pane scotch. Mutiudze chii chamuri kuita musango. Zurai ndezvenyu mune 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 zvichuru here imi? Ene machira matsvuku ndati kurapidza ndamukira unosungira mbiya dzacho motsiya makwidibira futi imo. Kana mvura yaramba kunaya moti haa mvura yaramba kunaya. Zvimina zvawanda. Zvimina zvawanda. Saka iyo iyo ine chimina chiyo yakazvitonga mudhara. Ya nhasi mukubhadhara tito yenyu mombe. Kuti tikanye zvidhina pachuru chino nochino wakudubura mbiya wakuti panofanira Panofanira pakakarengana. Watosiya project yafa munyika yamatope nokuda kwako. Akakuudza kuti unotanga kuviga mbiya nojira zvuku usina kuvaka guva romunhu wakufambira ndiani? Pamuri kufa muvigwa nezvitsvuku here? Hamusi kuenda nemachira machena? Said uchiputirirwa fuko raunotengesa mukuwasha kuti atezvara vapfa fuko. Ai mukanditi ndikaviga munhu ndikaviga izvo zvanga. Ukaviga kazita ratete wako unoona Lazaro pachuru. Izvo zvakaitwa Ukati nevanhu ngawatange vese. wapfa watizogona kuvaka guva iro mwanangu iwe wauya nematayo. Izvo zvakaitwa nedzinza rese. Aiwa, dzinza rese ranga rino musoro wechitima pamberi. Unova ndiwe mukuru. Razaro akapfa usiriwe here unotora bhuku? Unomubayira bhuku iro. Unomubayira bhuku kuti ngaapfe uizwa akaguva ndozotora bhuku. Siapega. Unombondoona kana kunochara unoda bhuku. Apo pawakandidaro pacho tsvimbo yavo yange iri pamusoro apa, imwe iya yodzika apo kuti dhionekwa.